Ladies and gentlemen, welcome back to yet another interesting episode, and this time to dig deep mu zvinhu zvinenge zvichiitika maorganization anoimpacta musicians here in Zimbabwe, and the most instrumental organization yatinayo iZimura. And there's been a lot of talk, not for the good reasons of course, but now the misappropriation of funds, now the mismanagement, grievance unza musician. Kune mumwe ari kunzi akaimba song inopisa chaizvo akapiwa $5 toshaya kuti hey, zvokufamba sei kuZimura uko. So we have actually engaged with some of my prominent stakeholder eZimura, and one of them ndo vanhu vanogona vanga vari mubhodhi or vari mubhodhi or vachizova mubhodhi. Timbogara timbonzwa kuti how far, maybe you didn't know government inekakusheka kayakaita Zimura vaya dissolve board ranga riripo kana information yandinayo iri correct, vavaisa an interim board pending my investigation and restructuring and chichi kuti dzose sanity munhau dzemavaimbi vedu veZimura. So without wasting much of the time, regai tigare tango introduce maguest edu. We are going to have two teams. Tavati uyai neuwandu hwenyu, saka tirimbotanga nevatinawo panapa. Muri sei mukoma? Takasima mukoma siko. Ndinonzi Philip Chifumbo. Philip Chifumbo. Yes, ndanga ndiri former board member we Zimbabwe Music Rights Association. At the same time, ndiri kuadvocate nyaya kusafamba zvakanaka kwemari. Ndo mabudiro andakaita board. Alright, muri board member rini? Ndanga ndiri board member from 2017 up to 2022. Up to 2022. Kutanga kwa 2023. Kutanga kwa 2023. Yeongo. Alright. And then tina mukomani? Fred Farai Nyakudanga, member of Zimura. Ndiri mumwe wevanhu vari kuadvocate for change kuZimura. Tichitarisana nekuti zvinhu hazvisi transparent and accountability is lacking. That is being noticed, but tiri kuona vaimbi vachichema kuti tikupiwa mari shoma. Saka takazvitsvakurudza kuti tione kuti kunombogozoita mari shoma sei mari iri kuuya, because mari iri kucollectwa almost everywhere around the country. So that money ndo yatiri kuzveka kuti iri kufamba sei. Saka tinenge tichikuperera kuti mari idzi dziri kufamba sei as we go. Pamuri kuti a member, an ordinary member or a board member? I'm just an ordinary member of Zimbabwe Music Rights Association. Alright, muri muimbi? Yes. Alright. Saka tichanyatsodzika nemi tinzwe kuti zvakamira sei. Ladies and gentlemen, munoisari panapa, we assume that you don't know them, even yangu muchivaziva, but for the purpose of this interview, you don't know anyone. Mukutaura kuti makabva 2017 up to 2023 muri director. How long is the term of a director? 3 years, but the term ya 2017 up to 2022 yaka-affectwa neCovid. Saka apa pasingatenderwi mapublic gathering. Saka takazoita 5 years. 5 years. Madaitwa re-elect 2022. Saka izvezvi you are a board member izvezvi? Now I'm a board member. Term yenyu yakapfuura? Term yangu yakapfuura. Ko are you seeking re-election, re-admittance mukati mokuti chinhu choti re-admittance? Rekedzanzoke kumashure mbichana. Pakapfuura term yangu. Inini ndanga ndatopublishwa kuvanhu kuti ndabviswa muboard. Nenhau yekuti pandakabuda muboard handina kubviswa muboard. It was an obstruction of justice. Pandakabuda muboard ndakaita press conference ndichizivisa mamembers kuti mafambisirwo akuitwa mari kunoku inini handichanzwisisi. Mushure mekunge ndatombovati ngatigarei pasi tironge mafambisiro amuri kuita mari, vakandiignore. Saka ndakazosvika pakuita press conference semunhu akapinda neconstituency kuti ndizivise mamembers kuti ndo zvakuitika. Tichibva ipapo mamembers akanga aripo akati Chifumbo kana zvadai endai nenyaya iyi kumapurisa. Ndavhura docket. Saka vanhu vaona kuti ndavhura docket vakaita obstruction of justice yekuti ndisarambe ndiri involved nekuona mapepa eorganization. Vanaunza kuti tadzinga Chifumbo muorganization but already vanga vaane mhosva dzemafraud. Saka whistleblower. Uongo. Ndiri kupaona, but imimi hamusisiri muboard kai? Handichisiri muboard. Do you have any other vested interest muZimura? Yes, because Zimura zvairi ndezvekuti artist anosita marights ake muorganization.
yekuti vapote vachikorekta mari dzake dzemapublic performance nemari dzake tingangoti dzecomposition yezvinhu zvake kumabhawa, kumarestaurant, kumanight club, kwese even kunana ZBC. Saka inini ndiri mumwe wevamwe vakasida marights kuZimura as an artist, kureva kuti dhiu rangu neZimura ndere mari. Saka either ndiri mubhodhi kana kuti handisi mubhodhi, dhiu remari harisati rapera. You are still a stakeholder. Yes. Ladies and gentlemen, ndo varume vatinawo panapa. Tinoda kuti mungane mazuva kuti vanhu vari panapa vasingobatira nyaya dzevanhu, munozoimbira masong. Mune mimba anozolengende kakati bye pazvinhu zvevanhu. Ndo zvaanenge achireva kuti vanhu vasiri mamusician hatisi kuramba kuti vave mastakeholder. Asi pane panenge maka-interest kanenge kari over the board. Zvinoita manje pamusic industry. Munhu unogona kuti akasifomuka bonasi. Kakutorira mumastreet umu. But doesn't mean kuti ndiwo wakafoma ya music industry. Inogona itori nevamwe vanhu vane kasifomu kake kanorira nhasi nekuswera mangwana kasiri popular but kane vanhu. Because kana usina kuita munoiti forensic yekuziva kuti vanhu vari kudza nziyo dzani, haugoni kuclaima uri kuharare kuno kuti ndini artist ndega. Because vamwe vanoridzwa kwana Mutare, vamwe vanoridzwa kubhinga, vamwe vanoridzwa kubedi bridge. Unotosvika vana Simon Mutambi ukangobuda muHarare uchidzika nanaro magundu unonzwa Simon Mutambi chete. Saka haugoni ukatoona artist akudaro ilevel ye alright, it's okay. Those are ndataura ngoma. Ladies and gentlemen, so tachida ngoziva kuti vanhu vatakagara nawo, we do the same with the second team. Tinzwise kuti iwo vambori anani. Saka for starters, Zimura chimbori chii? Zimura organization yakafomwa nemamembers akanga ari kunguva iyo 1982. Ndomva kuti ngatigadzirei organization yedu inoona zvinoona nezvecomposition yedu yatiri kuita nezvemarights edu emusic. Saka vafoma that organization kubva 1982 vakazoiregister under Companies Act. Zimbabwe. Under Copyright Act. Okay. Under Copyright Act, but vakaregister through companies. Right. Saka inani organization. Aina muridzi ndiye mamembers. Kana watoregister wato part of Zimura. Right. Yeah. Saka from the look of things, and Zimura, is it a private organization or a organization inoonwa futi negovernment? Because tonzwa kuti government ndoya kudissolve maboard. All right. Government Zimura private organization. But intervene government inobva pakuti Zimura manje inoregistrwa naminister. Minister of Justice. Minister of Justice vane maareas anovatendera kuita intervene kana zvinhu zvisafambe zvakanaka. According since varivo regulator we-organization. Saka intervene yakaitwa neminister of Justice iri pamutemo. Wari kuintervene into a private body, but mafambiro ayo achioverseewa negovernment. Zimura yangofanana necheche kwamugodi. But zvinoita ndezvekuti kana manetsana pane watingati referee anopinda pakati omira pakati omva ataiwa iwe uri kuzviti bishop or bishop, mutemo wenyu unoti bishop ndeuyu. Saka ndozviri kuita government haina kupinda ichiti yakutora Zimura. Ndireferee ari kutoda kuinzanisa, because Zimura isusu tiri kuclaima kuti Zimura inga yakapture nevanhu vanga vakuzviti ndisu Zimura. Zvakasvika pakutoonekwa negovernment kuti no zvakuitwa kwakukanganisa. Zimura ndiye mamembers. Saka vakakwanisa kuti tatanisira vanhu vanga vakacapture organization. Ndomva vasiya chinhu chiri open kumamembers. Saka izvozvi zvitakafocasa kuenda kuAGM, mamembers onoisa board rawo. Alright. Tiri papa tombobvunza mukoma. Saka basa reZimura manje in relation to an artist, tangoudzwa kuti it's an association yakafomwa ichida kuona kuti zviri kufamba sei maartist ndichii. Imimi pakurarama kwaartist, Zimura inenge yakunyatsoita sei? Thank you. Zimura inoita inonzi intellectual property. Chinonzi intellectual property iproperty yemunhu, kwete inoonekwa asi kuti inobva mu-creative work yaunoita. Wagadzira chinhu chako chiri kuenda pamhepo, chiri kunoridzwa nevanhu,
you must be paid. Saka Zimura inonocollecta mari mumabroadcasters, inonocollecta mari munzvimbo dzinoshandiswa music papublic zvakafanana nemaclub ari mutauni, even kana kumaruzevha kuyo kunoridzwa maradio papublic. They are supposed to be remitting money kuzimura through malicenses. Malicense anouya ari mumapackage akasiyana. Tinana Mikus, mahotels vanolicenswa futi vatoriwo nemafees avo. Mikus anenge aine marooms mangani anonzi each and every room inofanira kunge ine mari yainofeta. Saka paMikus vakasvika vanototora mari yakawanda chaizvo nekuti each and every room inenge ine mari. Saka mari inokolektwa chiita zvati tine mahotels mangani, tine macorporate companies mangani, zvakaita masupermarket munoridzwa music memo papublic munobhadhara futi. Alright. So Zimura iripo pakunotreka everywhere kuri kushandiswa music. Saka pamusic apa pamwe mamwe mamusician angazoda kubvunza, music anobhadharwa ndiye akakomboza song. Kukomboza kuri pakunyora, kukomboza kuri pakugadzira time signature kunoitwa nemaproducer mumastudios, arrangement. So ndo vanhu vanenge vachinzi vapuhwe mari. Ukangonoshaurawo zvako wapuhwa mari nemuridzi webhendi hauna right. Saka the right yauinayo iyoyo ndo inoita kuti uwane mari. Saka mari iyi, imagine kuti we are talking about Zimbabwe, we are talking about Mozambique, we are talking about the whole world. Munocollectera kana kuAmerica? Mari inocollectwa because pane ma-arrangements anoitwa. Society yega iri muarea ndo inocollecta for that area. Yoremita kana pane yakaridzwa yemuimba ari kunze kwenyika. Zvakaita kana kuti saBob Marley anotorerwa mari yake muno yochengetwa, right? Yozoendawo patinopuhwawo mari dzedu isusu vanozivana masociety akawanda. Hombe yacho inonzi SISAC. SISAC ndo zihombe tingade kuitora kuita seFIFA, right? Ndo mahombe vanokolekta. Saka ndo vanoona kuti uku kuri kuitwa zvakati, kuri kuitwa zvakati. Mari idzodzo dzinotenderera. Mari idzo hadzisi mari diki shamwari, imari hombe. Saka inini ndikatoridzwa kuGermany zvezvo kuti ndangoridzwawo munhu ada kunzwa music yangu ndatowo nemari. Saka mari dzevana veZimbabwe dzakawanda, ndokwatiri kuti kuzimura mari idzi hatisi kudziona. Tinosvika ipapa manje but toda kudzoka pekuti imi mati it's an organization yoti munhu anoregister to be a member. Yes. Inini zigo ndaimba panapa. Yes. I'm not yet a member. Yes. Do you collect money on behalf of me? We collect on behalf of members only. Asi iwewe waridzwa mari yako inogona kucollect, right? Because kune inonzi BAS, ndo vari pakati, Broadcasting Association of Zimbabwe. Yes. Ndo vane information yekuti wakaridzwa kupi, especially kana kuri kubroadcast. Saka zvikuru kuti music yako inenge ichionekwa kuti yakaridzwa, saka inofanira kubhadhara. Asi manje iwewo zvichakumanikidzawo kuti unotsvaga society yekuti uone kutorera mari yako. Alright. Zvakafanana nekuti mari kubhengi, kana usina account hautore mari. Anoda kukuisira mari uya anoshaya pekuiisa. Saka unofanira kunge une account. Account ndiyo inova Zimura, ndo inova imwe iriko mazuva ano. Hachaita kuti zvamunezita. Asi ndo dziriko, ndo kunosvikira mari dzevaimbi. Saka Zimura ndo basa rayo rekucollect mari, sezvambotaurwa namukoma Philip kuti ukama hwedu huri pamari. Alright. Hapana humwe ukama besides kuti mari yangu, because mari inouya kuZimura haizi mari yevanhu vamunoona vari kuivo vaya. Imari yevanhu vaimbi vari kudzimba uko, vaimbi vari kwakasiyana siyana, vaimbi vakafa. Iyi ndo mari yavo, because unoramba uchingorira chete. Ndofunga inini vamwe havatotizivi kunoridzwa ana dembo vakafa, vanotorira kundipfuura pazuva mari inopinda yadembo yakawanda kupfuura yevamwe vaimbi vapenyu. Saka
imari yemunhu akangogadzira music yake inofanira kunge ichicollect. Alright, ndikupaona kuti tingounza context kuti achipinda munyaya dzikunetsa nhasi. Roughly mune mafigure emusoro ekuti last year how much was collected by Zimura? Wangu vakapublisha kuti akolekta 1.6 million kweAGM. 1.6 million. Wangu. And the highest paid musician angarani? Ndinofunga kuti angari Japreza. How much did he get? Ndinofungidza kuti Japreza haakuma 5,000. 5,000? Yes. From 1.6 million? Wangu. Highest paid? Highest paid. Hatingati highest paid. But vanenge vachitarisa mabig names kuti asaende pamamedias vachitaura kuti atiswana mari. Saka vanotsvaga vanhu vane mazita ende vachiri kurira. Vodaidzwa vese vaonzi kamari vobva vanyarara. Because pa 1.6 million kana pakadeclarewa 347,000 ichinzi ndiyo yemaroyalties. 347,000 ndio maroyalties per 1.6 million. 1.6 million. And then 65% yema-members yomva yatora $10 nema$5 nema$3. It means hapasi transparent ende mari yaina kusvika. Ini alright ndambotaura kuti mukoma ziko ndakanga ndiri mboti. Handisati ndamboona mari inodeclarewa back ichinzi haina kuyazokorekwa. Mari kana matodeclare kuti yakupiwa ma-members inongonopera ikoko. Ufeatures zisinomawo kune vamwe vasina hama dzinouya dzichikorekta, kune vamwe vasingauye kuzokorekta vakatora amwe nezvezimura kudhara, mari idzodzo hadzideclarewe back. Saka ndo uchapa ngochitwa organization. Saka takuchipinda manje munyaya. Government yasheka organization. Chii chakanyatsoita raise that alarm kuti government inotirega tichidissolve board. Right, zvakaitika ndezvekuti mukoma zigosvo ndambotaura kuti ndakanga ndiri mboti. Ndakabuda neevidence mboti. Ndo ndatsvaga vamwe vangu kuti uyai mundijoine akanga ari ma-members. Tiite zvinhu zvimwe chete. In fact takaita extraordinary meeting. Ndingaidaidze kuti caucus extraordinary meeting. But takamba taselectwa ndani vamwe vakanzi chipfumbu chibatsirana neava. Musungise vanhu ava murwise ma-fraudulent activities esa kuitika kuorganization. Saka taatimu kudaro. Ma-fraudulent activities yaita ndeyapi? Ma-fraudulent activities aitwa one kwakanga kuchiclaimwa kunzi kuna executive director. Achitopiwa ma-benefits a-executive director. But pamemorandum medu asipo. Two, kwakanga kuchitorwa mari zvisina ma-resolution. Mari dzanga dzichibuda mabhenge zvisina ma-resolution. Three, kwaidzingwa munhu wese akomplaina kuti mari yashandiswa sirizvo. Four, kana ukakomplaina unga uchiwana mari, it means hauchawane mari. Saka member yese yaifanirwa kupresa munhu kuti uzokwanisa kuramba uchikorektoka mari kane musoro kana unga uchiwana mari. Culture yakatanga rini? Culture iyi ndofunga kuti yakatanga kudhara, but inini ndakajoina board 2017. Pandakapinda board, ndofunga chinhu chavasina kuandastenda vamwe vangu vandaisenza navo. Ndechekuti inini handina ukama uri permanent uya wekuti unomva watondiita shamwari yako nepazvinhu zvakaipa. Kana wangoita chinhu chakaipa inini polisi yangu ndodzura. Kana watadza kunzwanana either tiri kuenda kumapurisa kana tiri kuenda kune vanoyananisa woyananisa. But question yenyu yanga iri kuti chii chakakonzera kuti government iite intervene. Government patakatanga kutaura kuti kuzimura kuri kubiwa mari, ma-members akaresista akanga vasingawani mari vakawanda. Takanyora matsamba kugovernment kubva 2023 kusvika izvino tichiri fair kusvika kuna minister, tichiri fair kusvika kuna premsec. But zvazvinoita manje ndezvekuti government ine zvinhu zvainotarisa. Board member abuda ari one ari kuti zvinhu izvi hazisi kufamba zvakanaka. Ava vari kupublisha kuti tamudzingira mhosva yake yekuti akaita press conference asina kuconfirm. Ndakaita press conference ndaconfirma ende organization yakaatenda press conference. Only kuti zvinhu zvataitaura mupress conference ndo zvavasina kuwirirana nazvo. Saka vanga vachiita vaishandisa psychology nepropaganda kuti vakaziva kuti izvinezvi vanhu vari kuda chakati. Vaisira vanhu mamessages musanyeperwa nemunhu ari kuda ukuru. But chinhu chavaikanganwa ndechekuti ndiri kubva paukuru ndichienda kudzokera kunoita member. Saka government yakazoti paitwa AGM yapera takanyora matsamba. Tikati AGM yanga isiri authentic because yaitwa nevanhu 100 out of 5,000 point something. Of which mutemo wedu unoti 1/4
inofanira kuatenda AGM. Saka government yakaita take note zvinhu izvozvo. Pavanhu 100 vaya vakanga pabhodhi raya ranga raselectwa nevanhu 100 pakanobudo mamwe maboard member akanotaura kuti zviri kutaura vakomana vari kunze uku ndezvechokwadi. Maboard member atingati takakanga tichishanda nawo vachiti asisi tine interest yekupinda muboard kuti tigadzirise zvinhu. Saka takanga tichivasapota kuti vapinde muboard. Saka vanopinda pavanhu 100 papa vakomana vaya vakanoita futi same thing yatakati tichita isisu. Ndomba vanzita kudismissai. Saka government yakaona kuti kuzimura everyday kwakuitika mashenagedzi. Everyday ndosvika pakuti takutaenda vheni zvinhu zvenyu zvanyanya. Ndokupindira kwakaita government. Mamuri part of maprocess here yaiitika kana makazojoina struggle yakupera? Takabvira pekutanga from the word go I was there. And this takafamba tichinyora tsamba dzimwe dzasingapindurwi dzimwe dzichipindurwa tikaenda kumapurisa kumacourts. I was there and until now patasvika pekuti government yaita intervene ndichingoripo and tatarisana nekuti mamembers achiwana organization yavo back because yange yakapture organization. Ukatarisa even kana statement iri kubva kugovernment iri kutaura kuti no hachisi chinhu chevanhu ba vananhingi nananhingi ayo chinhu chevanhu vanofanira kuti vaite maresolutions. Vaita maresolutions oteedzerwa nemonemo odzoka ane result yatari kutaura kuti parudiwa mari apo. Alright. Ndikupaona ko vanhu vanoti imimi muri marebels. Marebels chaiwo kuti rebelled to the leadership yanga iri ipapo. You didn't follow due process, you didn't follow machannel chaiwo. Maingoenda painternet motanga kutora zvamunoda. Like what you are doing. Muri marebels here. Rega ndiseke kana takutaura nasuno unozva zvinonakidza so. Rebel chairo rakuzikanwa baba. Nderipi. Rebel ndoranzingwa kai. They rebelled against the members, right? And they are right now vari musango. And pakuda kuiswa vanhu chaiwo mubhodhi. And ndo pata akamira kutarisa kuti okay, achauya mubhodhi ndiani kuti atarisewo zvinhu kuti zvifambe zvakanaka. Tinoda kuonaka kuti rebel rainzi rebel naiti rebel handika pavanhu tinovhoterwa kunzi apinde mubhodhi ndiani ndopakuda rebel ka. Marebel ndo aitotitiwo rebel isusu tichitaura zvinhu zvakanaka. Tikuita concur negovernment handiti nemutemo wenyika tikuwirirana nawo. Saka rebel ndiani? Who is the rebel? The rebel rebel ndiani? Wamuri kuona ari rebel. Mamatora nayo kuti makavhura madhoketi uchiminzi makapresa macharges. Ongu inini netimu yangu iyi yatanga tichishanda nayo vafred nyakudanga vana mai marimo vana muchetu vana apike umembere nemuweda asipo panapa anonzi Messi Guvamombe. Takapresa macharges akawanda. But do you know kuti vanhu vari kubata mari dzosvika kuma 1.6 vanenge vaine influence. Vaine ma-influence avainawo. Wabata 1,600. 1.6 million. Okay. Vanenge vaine ma-influence avanenge vainawo. Havana pavanosvika vakasateererwa. But takamanaja kuti tiprove kuti Police Lencube anga asiri executive director organization. Takamanaja kuti tiprove kuti munhu uyu akanga achishanda asina board kubva 2017 through conviction yaakaitwa so 26 June 2025 ye-fraud. Conviction in yes. A court of law. Yes. So why was he not dismissed after the conviction? Nenhau yanga ichitaurwa kunzi ndo vanga vamarebel vanhu vanga vakapecapture organization vakamuprotecta kusvika paextend yekuti chatadzwa nauyu ndisu tachitadza sebhodi because vanhu ava vatiri kutaura nezvavo mutemo waiuziva but vaifamba vari pasaidi pavo because vailidwa nemalawyers akanga achinzi eorganization saka vaiziva kuti how to manipulate system. Saka akaramba achiprotectwa kusvika atozodzingwa neministry kunzi iwe uchiri kuitei uko wakaconvictwa nekutya ministry manje kuti handichisina kumekwa ndoshuurwa mubva angoverera but vakatomupa package kuti arisaina
zvine precedence lezo hongu before ministry kudzinga vanhu vakadaidzwa kumeeting. Vadaidzwa kumeeting, ministry yange kabata mhosva dzose dzanga dzichiitwa kuzimura kusanganisira conviction yakaitwa munhu iyeye. Saka through meeting yavakaita vakanzi vaibvunzwa zvegenuine chaizvo, siri zvekunyengerero. Ndopakameshenwa shoko rekuti iwe haufanira kunge uri kuorganization panguva ineyi, because vakambodaidzwa necompanies before. Ndomba asvika achinja vamba zvakanzi handisi executive director, ndiri secretary. Saka companies akaona kuti takutongotambiswa bhora risina mweya, yabonyarara, but vanga vachiziva kuti munhu akaconvict. Saka izvonezvi ministry yakadzinga akamuprotecta wacho, naivo vacho vakanga vachiva vari pazvigaro havachisina simba. Vakamanzwisiro andakaita vanhu vari kuisa interim administrator achapave way for AGM. Vari kuisa havasati vaisa, vanogona vakatoisa. Ini semunhu asiri wekuministry handizoteeri zvinhu zvavari kuita mazuva ose, but ndofunga kuti vakatoisa. izvezvi mukuziva kuti bhodhi rorana nani? Hakuna bhodhi. Vanhu vakadzingwa mukomasigbo, mukaenda pasocial media pese zvakatoanaunzwa kuti vanhu vakadzingwa, ende zveshuwa ivo vakakonfirma kuti takadzingwa. That's why makona vamwe vacho vakuita maskiti kuti vapoto vacho vanomadze chingwa nechi. Ladies and gentlemen, ndo varume vatinavo want to pave way for the second team. Nyaya yacho ibrief ringonzi gaga. Saka toda kuvabvunza malast words avo before they go. What do you have to say about this issue? Zvati kunenge tisina kutaura. Isisu tiri kuti ministry kutora kwayakaita danho rayakatora haisi kuzoshanda yoga. Tichailidha neevidence yatiinayo kuti ikwanise kunyatsotungamira vanhu vaine hwaro, because ministry haiziva zvinoitika kwaimbi. Anoziva zviri kuitika kwaimbi vaimbi. Saka tiri kuprepare document ratichapa ministry. Ichi ngachiitwe, makesi namba aripo ndeaya, mhosva dzanga dzichiparwa ndedzidzi, because isisu issue yedu yatinyayombe ndekuti organization ngakuitwe forensic audit. Because mari dzanga dzakutorwa muzita rekunzi tiri kuvaka building kwakati, tiri kuita chakati. Saka mamembers haana kumboproposa kuti ngapavakwe mabuilding. Deal riripo chero pakaita kakona so kanongori nemunhu 1 nekabhuku kekukonfirma kuti munhu nimember ndiri kupanana mari. Ini ndozonovaka building yangu ndakumba kwani. Purpose building yangari yei? Hanzi toda kuita multi complex kuBulawayo, pakuti vanhu vanowana pekurara, pekudya, vanoda kuswima vachiswima, naivo vachinge vachimanija zvinhu izvo zvaripa. Zvazvinei music or upenyu hwemamusician? Ndo zvimwe zvemashenagans, macriminal activities angachiitwa, because vanga vasingamiriri authority yemamusician. Izvozvi zigo building yanga yatengeswa iyo yedu yepavho ndewe yanga yatotengeswa nevanhu vanga vachiti maboard member at 150 2 maflats. Yatengeswa at 150, one flat raichadzwa 75,000 kwavho ndewe, kwekuti unogona kutenga stand ne75,000, but flat rakatovakwa riripo kudhara ranga ratengeswa 75,000, rimwe racho 75,000. Do you know the buyer? Buyer akaramba kutaurwa, because inini ndaisuspecta kuti only chinhu chaita vanhu ava kuchinja zita kubva muvaimbi nekutora building, because pakati pavo pane vamwe vanoclaima kuti zimura takaisenzera. Ende chimwe chinhu chandisinganyare kutaura pana paziko ndechekuti vanhu vanga vachitambira ma4,000 basic salary. 4,000 basic salary? Yes, pasina qualification avanenge ari mai vangori madirector. Qualifications avo ndoanga mumwe wacho anga achitambira 4,000 akapinda ari typist kupinda muorganization. I don't know kuti akazosvika paexecutive director when, and memorandum yedu haitotendere kuti kuve nechinhu chinonzi executive director, but I don't know anga akuti ndiye executive director, ndiye secretary, ndiye general manager, ndiye anosainira mari kubhengi, ndiye anoauthorize mari. Saka ndo ribheo guru ranga rapandukira organization. Ende mambobvunza kwese ndafarira mapindurwa yaitwa navanyakudanga enyaya yemaribheo. Hatisi maribheo, because organization ndiye mamembers. What I think ngatipe example yekuti macomrades akanga ari kuhondo aitonzi maribheo naSmith.
ainzi magorira but word rechirungu zvichireva kuti marebel zvinoreva munhu anogona kumbokuataka usina kutarisira handikutoti mimi pamwe mukutonzwa muri tiri magorira right movement. but isisu tiri kuti either tiri magorira movement or tiri genuine or tiri anani transparent iri kuonekwa kweAGM because takahodha umupo hwese hwemabirwo angachiita mari tinoziva takasvika pakupiwa necourt bank statement remaburitsirwo angachiitwa mari zvekusvika pakuti taitoona kuti vaibhadharirana vana zvikoro kumabhodhingi right ini ndokupiwa $5 60 yekuti ndingada kutenga chingwa nemasamba pakuda kutotoperwa mari but munhu ari kutongotora mari muakaunti yevaimbi unobhadharira mwana wake kubhodhingi chikoro che$1,000 achitambira futi $3,800 kana kuti $4,000 anenge aona kuti vaimbi vacho vakapusa saka kupusa kwevaimbi ndokwasvitsa ministry payasvika hatizvirambe kuti vaimbi vakapusa vatori nevaimbi vamwe vaitoti imakomana muroda kukanganisa vanhu vari kurana organization zvakanaka vamwe vacho vakutozviti ndo vari kurwira transparent vakanyora ziopen letter so tadismissirwa nyaya yekukoti taisirwa mafraudulent documents anova atakazoconvicta munhu nefraud kucriminal court nyora zidocument so vakomana vanga vachida kutadzisa organization iri vari kuacusa vanhu vari kubata basa zvakanaka chakatishambisa ndechekuti vanhu ivavo izvozvizvi vari pafront kuti isisu tiri kurwira democracy ko democracy makaiona rini kwemi at the same time takutofunga kuti vakaplandwa nevanhu vakabva vacho vakabviswa neministry because havana any document ravainaro ravanogona kupresenta kuvanhu kuti takabata ichi only chinhu chavari kuita kumobilize mamusicians kuti tiite isisu body tinorana organization ndo chimwe chinhu chandoda kusiya panapa sorry kuti ndakudya nguva ndoda kusiyira mamembers ezimura kuti ngavave wise pazvinhu zvavo tinogona kunge takarwa for the past 3 years but pasina chatairwira ngavazive kuti uyu munhu abvepi uyu munhu abvepi alright katime kavakapinda ikako vakomana vanga vakuproposa maloni e$20,000 tipewo maloni ema$20,000 semabody member not loans to members no inini safiri chifumbu yabody member ndipewo honai tiri body member ndipewo loan saka tikutaura kuti zvinhu zvese izvozvo kumashena again alright chinhu chinoitwa at national level zigi kutori netumwe tumatsotsi tunotomuka tuchizoziva kuti ndikahwandira apa ndakadai apa ndonobuda pakataka ndikahwandira apa ndakadai but ndiri kuti kumamusicians wose get ready for AGM zvekuitwa vakuru zvezvo indakatobuda muukuru handina basa nazvo but chandine basa nacho ndechekuti chirikadzi mukadzi waaroni chinamira mukadzi waadhimai kasenga ndikasvikawo pamba undibikira tii achita baba munini pindai mumwe tii mumba kwete kuti inini ndosvika ndichitodoneta mari yangu padzimba dzechirikadzi vamwe vacho ndichibhadhara school fees kana kupostwa nevashirikadzi pasocial media dzichitambura right saka wotarisa nziyo idzodzo unoziva kuti hapana here bhawa rinovata risina rekuridza Leonard Dembo hakuna muzimbabwe muno kumareserva nemutown but munhu iye anonzi atadza kubhadhara maidemba ari kunzi vakabuda pasocial media dai pasina chivharo akavabatsira vachiti ndatadza kubhadhara mabills emba mukadzi wemunhu anonzi Leonard Dembo legend rakadaro otadza kubhadhara mabills emba mari inofanira kupiwa mawidows akaita sana Leonard Dembo ana Simon Chimbeto hatizivi kana vachiriko imari dzinokwanisa kuvakavhawo kana 5 months grocery pamba nekubhadhara vana maschool fees nekubhadhara mabills emba woziva kuti baba vakafa handi ndokwangori basa kwemurume wavo saka isu takatora danho iroro tikati varume zvekusekwa kana kubvunzwa timibvunzo tisina basa hatichada chatakuda isisu kuti chinhu ngachimboenda kwaimbi ende takapedza basa aiwa ndiropaona vanyansede inonzi conclusive hamene mukoma mashoko enyu opedzera panyaya iyi ndisanda kubvunzai takaona naDerek Mpofu mamuri sempati yetimu iroro rairova mapress statement futi zisingaite pasocial media inini handina divi randingati ndakashanda naro kunze kwedivi revaimbi right I've been working for muimbi all along. Derek is a member right Gift Harmony is a member asi ukanga uine pfungwa yekunokora neni hatiwirirani ukanga uine pfungwa yekutumwa nevanhu vari kuda kuprotecta zvinhu zvazvichiitika zvekuti mari haidistributwe ichienda kuvaridzi vayo nekuti mutemo wedu unoti 30% at most ndo administration haisakatowandisa yakatowandisa yeida kureducwa the rest kuvaimbi
nekuti mari iyi iri kuuya kuzobhadhara inini kwete administration. Saka ndiri kuti pamaitawo tubasa twenyu twekutora mari chitora iyi, then ivo ndo vakunokora hombe kusiya diki. Munoziva kudzvinyirwa kwakaitwa vaimbi muZimbabwe. Kune vari kupuwa mari vachifunga kuti ndapuwa mari. Hauna mari yawapuwa. Munhu ari kubhadharwa school fees yemwana gore rese imari 1,000 per term, 1,000 per term. Iwe onzi the highest paid artist apuwa kana 8,000 chaiyo. Hauna zvawaitwa. Mari yako yakabiwa. So isusu tikananga tichiudza vaimbi tichitaura nezvekuzimura vanoti imimi murikuda kunodyawo. But anyway, look, taisa zvinhu pachena. Bhodhi raakuda kusarudzwa. Chirege yakakuramba makarara vaimbi kuti munongoramba muchimwenderwa pamberi nevanhu vane pfungwa dzavo vanenge vatori nedanga remombe raanenge atosiya ati idzi ndikuya nchitora iyi ndikuya nchitora. Dzimwe dzinotonzi ana zimura mombe mumamisha umu. Pana vamwe vaimbi here vakuru kana nchiti vakuru ndingora vati vanoti zikanoi zvakanyanya zviya zvekuti munguva yatiri akataurawo vanhu vesanosera vachitonoise about sero. Pane vamwe vaimbi vakakujoinawo here mustruggle? Vakawandisa. Mukoma wedu Macheso akataura ende akabva ashorwa zvokudaro nevanhu vanga vari kuofisi nekuti vakaona kuti pataurwa nemunhu mukuru apa. Ko Macheso ndiani ezvinezvi? Ndiye Elder kamazuva ano. Ndiani mumwe mukuru? Anditi kune vamwewo zvavanoenda kuseri. Elder anofanira kunge achitaura against vaimba anjamutaura nezita. Asi unomona akapfeka rubhacha ari kuseri achizvininipisa kunge munhu wamufundisi ozvitambuka mufundisi ari kuseri panzvimbo amirire vaimbi vamwe. Iye akatambura kusvika paari ipapo. Vakapuwa mari panguva yavakapuwa kuzimura kwaipuwa vanhu mari vachitotenga zvinhu zvinobatika paitwa mapayouts paya. Right now ari kunyatsotozviona kuti mari haisi kubuda. Asi unomona akati rubhachi achinge mufundisi akanyarara zvake ari kuseri uko. Vaimbi vakuru varipo vakawanda asi vazhinji vacho vanotya. Zvino isusu tiri kuti hatitye. Tauya panapa kuti tikubatsirei tikununurei vaimbi. Pamunonzonzi tiri marebels. Tati handei kweje munoona kuti rebel nderipi anenge akagara akahwanda kana kuti vamwe havatouyi. Vozi vanoziva kuti uku kwaane transparency. Saka rima nechaedza hazvifambidzana. Hazvionani. Ladies and gentlemen, tapedza the first segment of this issue yanetsa yekuzimura. Of course, there is need yekuti mudzoswe kwakurongeka muorganization inoimpacta vaimbi including vatinawo panapa. Saka we are going to take a short break tobva tatanga the second team tingonzwa kuti zvakamira sei. And with that we are out. Ladies and gentlemen, welcome to our second segment. Still popa now yezimura nasuma board member nema former board member nema stakeholder vaya vakawanda because nyaya yacho inenge hombe. So we are going to give each one akagara papanel apa an opportunity yekuti vatiudze their take on this issue and maonero ari kuita nyaya dziri kuitika. Totanga nemukoma wakagara kwekutanga. Makadizvi ndinofara kana muchifarawo. Tofara zviri nane tingafare sei musiri kunyatsofara. Nyaya yekuzimura iyi yakamira sei? Munoitwawo ani? Muri ani panyaya iyi uye munoda kuti zvinhu zvifambe sei? Right, inini ndoitwa munyaradzi mupostori muchetu ndiri muimbi wegospel. Chipostori chishandisa magitari. Alright. Right, ndiri member. Chipostori chechokwadi chinoshandisa magitari. Aiwa chokwadi chinoshandisa kana wakatora bhaibheri unotaura mapisari 150 inotodza magitari. Ndira Jehovha Mwari waone zvakafuka. Tapiwa magwaro. Saka ndikutaura kuti ini ndiri member yezimura. Yakarejisa nezimura. Saka ndanzwa dambudziko achipfumbu vataura nyaya vakataura zvavakaona kubhodhi yekufamba kwako kusingaiti zvakanaka nekuti indanisiri kumbhodhi yekusafamba kwako kusingaiti zvakanaka kudzimari kwekugoverwa mari sechiona ini ndasingagoverwa mari inoringana nezvandandiri nezvandiri. Maipiwa mari? Ndakapedzera kutora mari 2013 kuzimura. Ndaona kuti unotofamba kuenda kuzimura kweya unopuwa mari yawapuwa yangu kurisa basi kudzokera kwandogara. Saka ndakaona kuti hazvina zvazvondibatsira. Saka ndazonanzwa vachipfumbu varidza mhere iyoyo yekuti kunhu hakuna kumira zvakanaka. Ndakabvunza
vateerera ndakanzwisisa kuti nekusati wakwandaita mari zvinogona chiri chokwadi chavaitaura. Pakazosarudzwa paiswa EGM yakaitwa musi wa 22 June 2023 yapandinova ndo pandakazosarudzwa seindari member yaifamba ichitsvagurudza kuti ndezvipi zvakaipa muzimura zvachifamba zvisingafambi zvakanaka. Saka ipapo vachipfumbu ndakafamba navo kuenda mumakotsi, ndiriwo mumwe anga ari mubatsiri pakuronga kufamba kwataita mumakotsi nemameetings atainoita pasiyana siyana. Saka ndo chimwe chechimwe chinhu chandakazoona kuti vachipfumbu nyaya dzavaitaura dzakabuda dzomubhodhi chena kumakoti vakazodziwina. Saka nanhasi ndo pandiri kuona kuti hurumende yakapindira zvishuwa hurumende yedu. Saka ezvino taakugadzirira kuenda AGM kuti kunosarudzwa munhu zvakaringana. Hongu zvese zvaitaurwa nachipfumbu ndakaona zvichichokwadi kuti kwaidiwa mari, kwaitwa zvakadai, kwaita zvakadai. Asi izvozvi ndakuona kuti taakugadzirira kuti handi kuAGM tinosarudza vanhu vane mwoyo nevaimbi kuti zvinhu zvedu zvifambe zvakanaka. Ayo, ndapanzwa ndonyaya iri kutaurwa iyi tichinzwa zvakamira sei. Pasaidi penyu tina ndinonzi Abigail Membere. Abigail Membere ndiri member yezimura. Ndichimbawo zvangu traditional. Yes. Yamunoti traditional ndo ipi yakaita kusiyana Jabreza? Izvo ndizvo zvinombira nemagitari. Alright, imbira nemagitari. Alright, makatanga kuimba rini? 2004. Mukajoina zimura rini? Ndatojoina gore iroro. Ipapo. Makajoina kana makajoiniswa? Aiwa, ndakanojoina nekuti ndakaziva kuti ndo association ine chekuita kwandinowana mari dzangu. Ndo majoiniro andakanoita ndega. Alright. Nyaya iri mudariro muri kuiona we? Nyaya iri mudariro ndiri kuiona. Totangira nepakauya vachipfumbu. Ndomakarako takaona taitongoona kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Asi sevanhu tisina umbowo. Ndopatakatanga kusarudza tikati ngakumboenda vaimbi. Vanotionera kuti chiri kuitika. Takasarudza vakawanda vasingauye vachititaurira asi zvakaramba zvichitinetsa kusvikira vachipfumbu vazoenda. Ndo munhu akagona kuuya achitudza kuti ndazobata zviri kuitika. Asi munoziva kuti chinhu chitanga uchitaura naivo vacho vari kunzi vabatwa vanotanga kurudzisawo nepavo. Saka ini ndakavateerera nokuti ndakazviona. Ndopatakazotanga kufamba tese. Saka inini kuinterim yakasarudzwa 23 June 2023 ndo pandakatanga kufamba navachipfumbu. Saka ndakaona kuti kwanga kwakuita vaimbi vanga vakutyisidzirwa. Saka ndakanomira sacoordinator ndichimobiliza vaimbi tisatyi ngatitaurei ngatinomirai navachipfumbu nokuti vachipfumbu mukufamba navo kwatakaita umbowo vakatanga kutiratidza zvikwadi tikauona vakazopinda mukoti kusvika vakarwisawo asi mhosva yakazongobatwa chete fraud case yakabuda ndopakatitanga kupepuka vamwe vaimbi. Saka ini ndiripo pakutoti vaimbi ngatirwirei kodzero dzedu tisu zimura yacho. Saka tikasazvirwira kodzero dzedu tichafa nhasi. Vaimbi vana vedu vanosara vachitambura asi mine zvimwe kamukasendi kawo kavanofanira kuwana. Kamwe vamwe vacho vari kutombunikidzirwa kasendi kako havachakawana. Tine chirikadzi tine nherera dzinofanira kurarama nemari dzayo dziri kuzimura. Ndosaka takati ndofunga hondo ikatotanga kune vanongozvipirawo. Ndakati vachipfumbu zvavatanga zvavaine ndoda kuti tisapotane kusvika muimbi wese asvinura. Ndosaka muri kuona nhasi muno vaimbi ndiri kufara chaizvo nekuti vakawanda vacho tabatana asi munongoziva kuti vacho vari kunzi vane mhosva vane kakurwisa kavari kuita. Vanogona pane mumwe munhu anobvuma kungotengwa kana kungotaurwa kunzi ita zvakadai so kana kungopiwa mari yeswiti munhu akuita se akutopandukira vamwe wake. Ndo zvatiri kuramba tikuti kwete vaimbi ngatirwirei kodzero dzedu
future yevana vedu yeva tichasiya kana murume wangu chainge azive kuti amai vangu vachiimba kasi ndikao ndofanira kutokawana. Ndo chichemo chandokupa kuvaimbi ndozotenda futi ministry kupinda kwavakaita. Mwoyo wangu uri kufara chaizvo nokuti varatidza kutinzwa kwavo sevaimbi, varatidza kuti vanesu varamba vakango vari refri kusvika zvinhu zvedu zvagadzirisika. Ndinotenda nekuti kuchaitwa free and fair elections. Ndiri kupaona takatarisa muzera uri pamuri taita interview you'd find kuti munenge muri vanhu vati kurei pamakore ende ticharisawo mademographic evaimbi vatinawo vari kuita mukurumbira izvezvi ndevechidiki, but hazvisi zvinhu zvitsva. Tikatarisa mashure kwangu nana James Chimombe, ana Chibadura, kana ivo vana Tuku vacho nana Mapfumo, ngwewe vanga vari vanhu vechidiki. Dai nyaya yakaitika kana 40 years ago vaigona kungoiignore because unenge usingazivi kuti rufu runogona kuuya, unenge usingazivi kuti nhamo inogona kuita kuuya ramangwana harizikani. Ime vaimbi vechidiki vatinawo vechidiki ava vari kupisa ngwene, hatisi kumbovaona vachibatana nemi. Mungavaudze mashoko avo? Ndo zvinonetsa izvozvo zvamuri kutaura zveage futi dzimwe nguva tinoipinza ipapa nokuti ndo vamwe nokuti akapiwa mari yeswiti anokwanisa kungoitambira nekuti haasati anyatsoexperience life muomera wainoita. Saka muimbi wechikuru anoziva kuti ndine mhuri ende ndakura mangwana ndomuka ndakafa, vana vandabereka ngavazive kuti mai vakanga vachishanda. Saka saka muri kuona ndo pacho patiri kupinda senhangu, chero pandinotaura ndinechitovaudza kuti kwete umbowo toripo, ngatirwirei ukodzero yedu vaimbi kuitira kuti tirarame nevatichasiya vazoraramawo mazviri. Nekuti inini ndo zvati kuti mari ngaive fe senhangu pamwe masongs angu haana kurira handiti handina mari ndopanzwisisa ko dzemumabhawa chipaiko vanhu mari dzavo dzemumabhawa nekuti nhasi ukaenda mubhawa sometimes unotozopa mukuru chachahariri asi kai songo yemuimbi mudikiyo iri kutojambisa vanhu bhawa ipai vanhu mari dzavo. Ndo zvatachitochemera izvozvo kuti kuzimura toda kuti kuchene toti apa pacheneswa asi takuda kuti kuchenesesa koenda vanhu vatanoshanda vachiziva tiri kushandira vaimbi ende vaimbi vanofanira kusekererawo. Ndo zvatiri kunyanya kukurudzira. Ndofunga the last one una wapanel makadii mama? Ndiri pangu makadiwo. Makapfeka mabhareti akandimi magandanga. Handizvozvo. Wada munoitwa ani? Ini ndoitwa Jane Marimo. Stovring. Muri muimbi? Ndinoimba. Munoimba musambo upi? Ndinoimba musambo muno muZimbabwe. Traditional. Nengoma, osho, marimba, mbira, nemagitari ndikusanganisa zvese. Saka nyaya iyi hamuzipa zvinhu zvevanhu, inyaya yenyu chaizvo inyaya yedu. Munoiona sei nyaya inofanira kugadziswa sei? Kuona kwandinoita kuti ndipindewo munyaya iyoyi ndakajoinwa kuzimura kwacho ndikamboenda rimwe gore ndikapiwa kamari kadiki ekuti handaikwanisa kudzokera kumba. Ndikamboti zvanaka ndikambonzwawo nchiridzwa ndikati next year pamwe ndinonowanawo zvimwe zvinhu ndobva ndanopiwa futi pasina chimwe. Saka handina kuzombodzokera zvakare kunotora mari kubva muna 2012 vanombodzokera kunotora mari kuzimura. Saka kuti muchiita chido chekupinda munyaya idzi musina mari yamabva anombopiwa musina hope mafanira kusiyana nazvo mongoti aizvi ndezvekupenga rikendisane nazvo. Aiyo ndaizvifungawo kuti chandinoda kupindira ino mune vaimbi but nekuona kuti zveshuwa vaimbi vemuno muZimbabwe vazhinji vari kushupika havasi kuwana mari dzavo dzakakwana nokuti unenge uchizoverenga uchinzwa uchitaurawo nevaimbi zotaurawa nevakomana vachitaura kuti zveshuwa ndiwo nyaya iripo yekuti tawana kuti izvo kuri kuitwa zvinhu zvisina kunaka kuzimura. Saka tingabatana here tibatsirane pamwe chete kuti tirwise kuzimura vaimbi vawane justice yavo. Saka ndakazobatanawo navo vakomana avo tikafamba tese kubva patakasarudzwa tikafamba tese kwe2 years tichipinda kwese kumakosi tichiwana nyaya dzedu dzichibuda
dzakasvika dzokubuda zvakanaka. Saka izvino tinofara kuti vaimbi vese muno muZimbabwe ngavanzwisise kuti timu iri ranga richivafambira rashanda kusvika ipapo pariri. Kana dai takuzoenda kuEGM yacho iri kunzi iri kuda kuitwa neministry, saka ngavazive vanhu vekunosarudzira kuti vachafambisa basa ravo ndianani. Kwete kusarudzira patyama kana kuti paushamwari. Sarudzai vanhu vanonokumiririrai vachikuti musawane ma$10 kana ma$5 aya, vaimbi muwane mari dzenyu dzakanaka. Mukasarudzwa munogamuchira here chikaro? Ndinokwanisa kugamuchira nekuti kwandabva nevaimbiko ndichizvisenzesa nguva yangu yana ndichifanira kunge ndichiita zvimwe zvinhu zvangu, saka ndofanirwa kuti ndisvike pekupedzisira pa kana ndasarudzwa. Alright. Pakati penyu apa chero anenge apindura, mungakwanise kutiudza here kuti zvaizvezvi nawo muZimura chichiripo izvezvi, like zvakamira sei paZimura, uye tikutarisira kuti tichibva ipapa zvichazofambiswa sei tichisvika pakufara? Zvaizvezvi kuZimura chimiro chiri kuZimura chekuti takuziva kuti bhodhi hakuchisina. Iriri ndiro bhodhi ranga rashungurudza vaimbi, saka tine mufaro wekuti ramiswa. Saka kwakuchiendwa manje, kwakuchiendwa kunosarudza rimwe bhodhi. Bhodhi iroro, tarisiro yangu neshuviro yangu ndekuti vanhu vachaenda uku vachinonzi board member ngavave nezvido zvekunoshandira vaimbi, ngavave nezvido noti ukashandira mubhosika ukamona mangwana acho achisekerera, newo futi unofara nekuti ndiri kugona basa rangu. Kwete kuti anouya akatsamwana kuuya achita hondo newe, kana newo munhu unotofila kuti handisi kushanda zvakanaka. Saka ishuviro yangu yekuti vanhu vachisarudzwa, vaimbi vacho ngavanosarudza vaimbi mabhodhi ravo, vorisarudza zvezvo kunyatsoziva kuti uyu munhu ndikamusarudza achanotimirira zvakanaka. Kwete kuti nekuti ishamwari yangu kana kuti ndomufarira anorira stereki, ngavanosarudza vanhu. Zviya zvinonzi hanzi sarudza neungwara, ndowata kutarisira kuvaimbi, nekuti chinhu ndechavo. Vafanire kusiya kuti sezvanga zvichiitika zvokuti vashandi ndo vanga vakuonekera, muimbi achitadza kana kuti anotenga bhasikoro chai. Aiwa, izvozvo tiri kuzviramba. Tinoziva kuti tese hatingazofara pakuwana mugove, asi chikamu chakawanda ngachivewo nekufara, nekuti vaimbi vari kushanda siku nesikati, vari kurekodha. Mari dziri kubuda idzodzo, vorekodha. Ndopamunozoona nesemuimbi wechikadzi, murume anoti kochaimbirei, iwo ndiri kubudisa mari isiri kudzoka, yandisiri kuzosekawo nayo. Saka tinoda kuti kuzimura kuve kuzimura yakachena, zimura inoenda vanhu vachisekerera. Ladies and gentlemen, ndo vatani tinavo panapa ma-stakeholders vane zvinhu zvinogona kunge vainazvo zvinova zvine zvinhu zvine interest kuZimura, and tinavo vari 5. Tapedza interview yedu. Tell us what you think in the comment section. We'll be watching closely. Tichingoona kuti zvikufamba sei, kana paine mindi yoti vadzoke, tinovadzosera zvekare tichigara pasi navo tichitaura. And with that we are out.